yedu zvatichaita tichatanga nemaspeech. Tatanga nemaspeech then tozopinda muservice yedu. Vana baba votipa mharidzo then tozokuudzai zvinotevera pamberi. Saka tichakumbira kwaya kana yeMothers Union iripo motipawo rwiyo rwekutanga then topiwa munamato nababa then topinda mumaspeech. Tinovimba vose vari kutaura maudzwa kunzi muchataura togara takagadzirira maspeech edu tobva tangoti ga kuti zviite sei kuti zvifambe. Chakumbirawo hymn yekutanga. Mazvita vadikani tinokugamuchirai mangwanani ano pamuombero uno watinoita kuperekedza hama yedu Bepura Priska Bepura. Tinokugamuchirai mose, tinotenda nenyasha dzaMwari vatiunganidza panzvimbo ino vari paFacebook. We welcome you. Tinokugamuchirai, tinotenda Mwari. Vanokwanisa kuva panzvimbo ino tinokugamuchirai. Takutangisa muombero uno, chindiperekedzaiwo nemoyo unoda. Kamwapo takutangisa muombero uno nemuzita raBaba, reMwanakomana neremweya anoyera. Tenzi ngave nemi. Baba wedu
muri kudenga, zita renyu ngariyeriswe, umambo hwenyu ngausvike, kuda kwenyu ngakuitwe pasi kudenga. Itipere kunasumba chedu cherusi yese, mutisunungure zvisadzo zvedu, sezvo tinosunungura vanotadza, tisatungamidze murunziro, asi mutunure kuimba, izvo umambo hwenyu, nesimba nembiru, narini. Amen. Kuna Mwari wakatendeka muzita raJesu. Tinokutendai Baba mangwanani ano nekuti nyasha dzenyu dzaoneswa. Matitendera Mwari kuti tione zuva ranhasi. Tinokutendai Mwari taungana panzvimbo ino yemwanasikana wenyu Priska. Inova nzvimbo yaakakurirawo. Inova nzvimbo yatichatora mangwanani ano kuti imi Mwari presence yenyu inge iri panzvimbo ino. Kamwapo takuita muombero uno kuperekedza hama yedu. Tinokutendai Mwari nenguva nemazuva makatendera kuti tirarame nemurandakadzi. Tinokutendai Mwari kunyangwe nezvipo zvose zvamakamupa panyika pano, zvehama neshamwari, zvevana, kunyangwe nekereke. Tinokutendai Kristu nerudo rwatakagoverana pamwe chete naye. Izvo makamudaidza kumusha mwana wenyu. Takunamatawo Baba mangwanani ano kuti mweya wake ngaugamuchirike kwamuri. Tichikukumbirai imi mweya mutsvene kuti muchiburukirawo panzvimbo ino. Baba mutitumire mweya munyaradzi. Baba mweya achatinyaradza nekugamuchira kunyangwe neicho chichiitiko. Tinokutendai Mwari zvatakutangisa muombero uno. Presence yenyu Mwari ndo yatinokumbira. Chititungamirirai Baba wedu wekudenga. Nyasha dzenyu dzive pakati pedu. Zita renyu imi Mwari rigokudzwa. Tanamata Baba nekutenda, mbiri nekukudzwa zvidzoserwe kwamuri, kubudikidza ndiJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Tichatanga basa murunyararo. Muzita renyu tenzi. Amen. Mazita Baba nemunamato. Tasvika nguva yedu yemaspeech. Tichatanga Baba vemunhu, Baba mudiki webooster, then amai Mbuya Egypt vachigadzirira, then titezvara sekuru Tulani, then poita sister mainini Priscilla. Saka tichakumbira vanhu vatakaidzirai navo mogarira muri pedyo nevose vaudzwa kunzi vachataura, togarira tiri pedyo tavachaita maspeech edu muchidimbu, Mwari vachitibatsira. Ndichakumbira Baba. Alright, sorry, pandapiwa pano pamba kanzi Baba, saka ndafunga kuti ndi Baba nyakubereka. Hanzi murume wemunhu, Baba mudiki webooster. Kana vari padhuze muye mutipe masoko yenyu. Yeseza karurama umusha wa Mwari moyo yenu inoda kugara kudenga tiendere umo Jesu chechekara newe na Baba nerudo na Mwari mwirawo. Mangwanani vana Baba, Amsoroi, Sekuru, Kagonda, Amsoroi, Anambuya wangu, Amsoroi, sangano dzvene raMwari nehama dzese dzatikuta. Ndinomira pamberi penyu nekuti Mwari watara.
dai zvanga zviri zvekunzi unonzisarudza kuti ungade here kuti utaure nhasi, ndingadai ndanga ndatotiza, nokuti kutizwa kwandakaitwa ini muchindoona kudai ndakabva mumaoko amai guru vangu ava. Mudzimai wangu uyu ndiwo mai guru vangu kubvira ngati 58 vachitanga kukonzana nemukoma wangu, vachiuya vachibva kuchikoro kwavaifundisa kuasha. Zvisina mukoma takanga kugara munomuhaisiri munomupana 123 kuinjiniyaring ukoko, ndokwavaiuya. Ini ndichiti girlfriend yedu yauya ndoifurayira, ndofuraya, ndinakana ndichinyatsoona kuti atodya chaizvo chaizvo kana taisangana holiday, kuti tese taiva varairidzi. Kusvikira ndazorudzwa nababa vangu kuti tapedza kuroora tichaenda kunotatisa mukoma wako. Vangu baba ndo vakanotora muroora wavo kushangani reserve kwavaiga kwaiva naatezvara vedu na baba wangu andazosara navo. Kubvira nguva iyoyo mai guru vauya, chikoro chokuziva kuti mudzimai kana nokutanga kutanga mhuri ndakazoona ndakatarisa pana mai guru vangu. Mai guru vangu ndingatoti kana iye zvino pandanga ndichingofunga tinoti ndiyo role model yemudzimai wemba, mai vemba, mai vemhuri. Kwabepura tiri vakomana vakawanda, vazhinji vacho vakomana sumukai vanhu vatoda kutaura tarisai vanotoita zvokutodzatamidza kuti vasumuke, kudzatamidza uku kuti vakabva zviri zvikomana kudakara vasika pavari nepandiri. Tiri mumaoko role model. Tese takaroora, tine vakadzi uye tine vana mhandara dzamakuona idzi, vana nzadzi dzavo kuti timu yebhora tingatoita nhatu kana ina. Vasikana vane dzavo, vane nzvimbo dzavo nokuti takawanda, asi tese nehanzvadzi dzedu takabva mumaoko amai ava. Mai ava mazouya musangana navo vaku pachese ndipouza, asi vakabva muti vakarerwa muKristu. Vatezara vangu baba wana Bepura vaiva
vabasagonda. Saka taitarisa kwavari tinoti role model nokuti hapana zvatainga tichibvunza, asi taingoona zviito zvavo, maitiro avo, matibatiro avaitiita. Nyange patakanotsvagawo chero kwaakaenda kwaakanotsvaga wake, ini kwandakanotsvagawo wangu, hapana aiuya newake asingatanga arakidza kuna mama mukuru, kuna mai guru, kuti apa ndokunasira pandamira. Kana taakuzoenda kuteera, kwandaenda kunotsvaga kuteera kwavai onzi wamakwenda anogara kupi kwakati, kana ndoenda ndotonokumbira kuti mai guru ndichamboti ndikati ndibvunze sekuru zita ranyu ramakandipa rekuti nenyaya yekuti ndichambodai nderekuti chii sekuru? Ndati nderipi zita rangu rekuti ndichamboti senfe kuti kwanaenda ini taikura chitima, vakandiona ndasukatauri ndangosuka chete muno umu, vanzwa kuti manheru zvichanzi ndichamboti ndapararura taenda. Mai guru vakatibatsira, vakatikudza, uye nhasi tiri kuchema zvedu kuti vatisiya, nokuti kuenda kwavo ndokwavaita zvekuverera. Zvavakauya vachiuya takauya zvakanaka, asi kuenda vaita zvekuverera, vatozoita zvokunzwa unzi hakuchisina munhu. Dai vanga vatawo kutaura kuti taingadai takatopembera tichiperekedza. Zvino asi hazvinei, isu tiri kuperembera. We are celebrating the good 88 years dzemudzimai uyu. Mudzimai asina kunge achitituka, mai vanga vasingatuke, mai vanga vachirayira. Vanokurayira, vanokutuma, pavataura kuti vanoda chakati, unotofanira kuita nemazvo, nokuti zvamai guru hazvaitwa mahafu mahafu, nokuti ivo havaitawo mahafu mahafu. Saka ndinokutendai kana sendipo nokuva neni pakupemberera kuenda kwamai guru vangu. Ndakambogara muno maifiri nemhuri yangu. Uriko here uko? Ndiyo ndakapiwa namai guru. Handizozvadareva, garai pazama. Takasonderwa nembata dzekuchato dzekutatisa magaundi namai guru. Saka ndichiti ndinokutendai nokutiperekedza kwamaita, kuperekedza kwamaita tukatichanotichanopradzika mai guru vangu. Ndinotenda vana baba. Mazvita murume wemunhu, ndinoda kutenda. Ndofunga murume wemunhu ndivatangopa nguva yakati ndiye anoziva mumwe wake. Vamwe vese ndichati ga ga ga, ukarebesa ndinobva ndangokumisa ipapo. Ndangoti murume wemunhu ndiye anoziva mumwe wake, anyatsotaurawo kana nemumwe wake. Asi vamwe vese tongokumbira tingoti muchidimbu, handiti wozi murume wemunhu ataura dzinenge 10-12 minutes. Saka panapa ndina vanhu 12, mese mukaita ma10 minutes ato 2 hours. Nguva yekuenda kwari news yatoita se inenge yatokwana tisati tatombotanga service. Saka ndichakumbira mai mbuya Edith vauye vatipewo masoko mashomanana
then tezvara sekuru tulani vachigadzirira ma 2 minutes pamunhu. Pamsoroi vana baba, pamsoroi muriyekwa Sagonda, muriyekwa Bepura, nevatenderi vese nehama dzese dzepano. Inini 9 months handifunga kuti ndingati gwigwigwigwi samai. Zvisinei, ndinoda kutaura pamusoro pemwana wangu. Mwana wangu anga akanyarara, anga ine rudo. Nofunga mambonzwa baba vachiti wakagona kukopa. Wakagona kukopa kuna vabereki vavo, kuna mai wavo Mukunda Mashonjowa. Ini ndiri Mukunda Mashonjowa, ndosaka ndichimuti mwana wangu. Baba wangu wakarerwa kwaSagonda vari vadiki, wakadzidziswa naReverend Sagonda. Kudakara waite kosi yavo yeudhumeni, wakadakara kutidzidzisa isu vana vacho. Tese tine mabasa, ndakaritaya hangu ndandiri. Asi zvese izvi zvichibva kune mhuri yekwaSagonda, zvakazova zvikaenda kumwanasikana wavo Priska. Ndinoda kuzvitenda zvakaitwa naPriska. Mufunge vachiuya taigara kuBulawayo. Priska ini ndandiri mudiki, wainditi amai, ini ndichinyara kuti nezera rangu irori ndinganzi amai. Kwaiva kuremekedza. Dai vana vaReverend Sagonda vasina kuva nerudo, baba vangu havaichengetwa. Ipapo kuda waitozotiza wachidzokera kumusha kwaRusaka. Asi nerudo rwavo vakadzidza vakatichengeta isu. Ndinoda kutenda naizvozvo. Panguva ino ndinoda kuti kune vana, kopai zvaitwa namai, batanai, rambai muri kuna Mwari, ndokuti murambe muri pamwe chete. Chengetanai vazukuru. Ndichida zvekuisa mashoko kuna Harold mwanangu. Ndaiziva muri vaviri muchiungana nguva nenguva, zvinovasara wega. Asazvinei Harold mwanangu, kufa murayiro waMwari. Ndinoziva kuti Mwari vachakunyaradza, vana Saru muchanyaradzii. Rambai makabatirira kuna Kristu, ndo munyaradzi mukuru. Rambai muri pamwe chete. Hatidisana mai kuzonzwaunzi maparadzana kana kuti madii. Kopai muenzaniso wamai. Ndinotenda. Ndida kutenda mhuri yese iri pano, matibatsira pakuchema mwana wedu. Ndanga ndichisvipika ndichiti zvino mamiriro ekunze zvaakadai panenge panaka. St. Paul ndinokutendai. Vatenderi vese vange ndinokutendai. Vana baba ndinoda kutendai nekuchengetera mwana wedu zvakanaka zvakadai. Ndinotenda. Pamusoro ndinomira panapa ndakamirira tezvara indoitwa Tulani. Ndiri mudiki wacho, saka ndazotisummarize zvinhu zvese in 2 minutes. Saka 88 years life yacho yese in 2 minutes. You can imagine. But maybe tinongoconclude handiti kuti zvangu zvakamira sei.
Our Tete was wonderful. She was so wonderful. That's why you see everyone else is here. Saka, because of kuti vanhu vese vasangana kudai, vanhu vese vanzvinga even nezviri kuitika right now, vachiti toda kuva tiripo, it just shows kuti this person we're talking about today, she was wonderful. But Mwari vane nguva yavo, handiti Mwari kana vachinge vatema nyangwe tikadii ndobva zvinenge zvaita sei zvagumira. Whether there was what is happening or not, we hatina control pamusoro pezvaro, but takamirira tezvara. Toda kutaura kuti zvoni tete vedu isusu, she was a pillar in the family. Hapana kwese kwaiitika chiitiko chemasagonda, be it kuroorwa, be it nguva dzakadai, be it kupembera muchato. She was the pillar. Munhu wese aitanga asuma tete. Hapana chaiitwa tete vasingazive. Even isusu pataitoti kunochata, tete vanga vaine nzvimbo yavo, inenge iri nzvimbo hombe. She was not somebody you could just ignore and say kuti tozovaona pamberi apa. Aiwa, waitotanga panapo. She was our strength. Even pazvaitoomera, maybe paita makakatanwa, maybe paita kudonzerana, our Tete would come and pacify things. She would make sure that everything, vanhu vaita sei vawirirana. She was so soft. She lived a wonderful life. She lived a life that is, tichitarisa inini, it is satisfying. It is fulfilled. So don't even kunzonta tete vatisiya. You know, somehow you celebrate. Kuti ava pavasvika uchati kudii, because she has been to every corner and she has touched everyone's heart. She has been, you know, like a joy to a lot of lives. So toti kana vachinge vaenda sezvataita izvi, we should celebrate kuti this is a life well lived. We cannot even go beyond this. So we thank God for her life. We thank God for what she's done in our lives. Totenda Bepura makatambira tete vedu, makagara pamwe chete navo, makavachengeta. Totendawo zvakare even vana makagara natete vedu, makavachengetedza, makavacomforta, makavasimudzira, makavepo. We have seen it. Taizviona zvese zvamai vaitira, taizviona kuti vana vanoda mai wavo. And we are very grateful for what you did. We are so grateful. Totendawo zvakare veMichaels, vagari vese veMichaels, St. Paul's, my neighbors, my friends, you were so wonderful to her. That's why she lived so long. That's why she did not go gununa. That's why she was the way she was, because she was just loved, and somebody was giving her love away as well. So we are very grateful to Nokutenda imese semburekwa sagonda nokuti you did our tete good. We are very proud of you. We thank you so much. Pavanga vakuenda tete, baba vakabvunza kuti ko same musina kunditaurira kuti hanzvadzi yangu ndo zvaakuitika izvi malast minute. Zvikanzi tete vakati handisida kurwadzisa hanzvadzi yangu. Kana ndaita nani in the next few hours, handichavataurira zvanga zvaitika. But for now, don't phone him and don't tell him kuti ndo zviri kuitika kwandiri, because I don't want him to be hurt. That is the heart she had. Not to hurt anyone. But just to make sure that you are comfortable wherever you are. Uri right pauri. Her life was meant to just minister to you. Kuti uri right here. And it is. But anyway,
isusu semhuri yekwaSagonda, from Ntavazinduna, all the way from Ntavazinduna. Handiti, kubva kuNtavazinduna, kubva kuNkai, kwavaigara kwambotaurwawo, kwavakanororerwa, handiti, all the way kusvika pano, kuma 12 pounds, ndizvo? Hakusi kuma 12 here kuno, kuma 6 pounds, handiti, all the way kusvika panapa, tinotenda Mwari. We are grateful. Thank you so much. Ezvinezvi tichakumbirei kuti mwono tonavaradzika zvakanaka. Tinokutenda nekuuya kwenyu. Thank you. Tinotenda tezvara nemasoko ndazongonyara kugadzika tezvara pasi. Nomakisa nozo. Saka vamwe vese vakuuya manje apa ndichadzokera kumashure. Right, ndakukumbira sisi, mainini Priska. Then ndozokumbira tete mai mukunyadze moya muti pamasoko yenyu. Then vana vaambuya Bepura mogadzirira kuti pana vana vachataura mwana mukomana nemwana musikana nemukwasha nemuroora. Saka ndofunga kuti varume venyu nevakadzi venyu mamhango yamese pamberi momira apa mongoonekwa ka1 vari kutaura vakamirira vana votaura vakamirira mukwasha votaura tichifamba takadaro maita basa. Pamusoro hama dzinodiwa, tikangotaura 1 minute ndozongoverenga speech yatumirwawo nevamwe vasina kukwanisa kuuya nekuda kwenguva yaTV. Tete was a very loving person and munhu aipa, and not only material things but vakazvipa ivo pachezvavo. Kwese kwainzi kwaitika funeral, kwaitika chi vainge varipo. Inini I remember one time ndauya kovhakacha, ndakasvika vachiruka majuzi avo. Ndichira ndatoti tete ndodawo kurukirwa chi, ndoda kurukirwawo heti. Vakati unoda heti yakaita sei? Saka isusu kava vechidiki ndobva ndakusanangura type yeheti yandanga ndichida kuti inozodai. Kanzi sanamboiona ndobva zvangopera zvakadaro. Asi patipereka nguva ndakaona vauya kumba, vakauya neheti nescarf yandakapfeka. Anyway, let me just read speech yatumirwa. Takarwadzikana zvikuru patakanzwa mashoko ekushaya kwatete wedu. Tete wedu taiwada zvakanyanya. Wanga wari tete waiwaka chipanga mazano. Wanga waine rudo rwakadzama. Wanga wasina jene munhu. Mubvuri wedu tese. We are going to terribly miss you, Tete. We are so sorry that we could not come to bid farewell in person. We, however, draw comfort in knowing that you have gone to meet with our Lord and our God. Fambai zinyoro nyoro Tete as you journey toward eternal rest. From Wanawe Anzadzi yenyu, Douglas Sagonda, Linda, Eleanor, and Judy. Timothy.
yatiri kureva hatisi kureva chero haisi virus kureva crown yekuti vakapedza basa ravo vapfekedzwe crown mazvita. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndoti haleluya ndinosaza. Regai nditokutenda pamurume kwaSabhuta zvizhinji handitaura mangwana nzadzi yangu ichitaura. Makatiitira basa rakanaka kwaSabhuta. Makanga makatipa chimwe chinokosha mukati memusha wedu wekwaBepura. Hatichada zvedu kutaura zvakawanda. Maona zvatiri kuita. Tainge tatotaura tese vasikana vekwaBepura. Ini ndine varume vangu mukuwasha. Asi zvavaita vaiti jikinya. Vaimupa zita rekuti jikinya zvokuti vari kurwara vatadza kuuya. Vanga vachida kuuya kuzochema amai, vanga vari amai vari wanda. I can't tell. Zvanga zvakaoma rudo rwanga rune mwana ari apo arumbo. Mwari akuitire zvakanaka. Vasikana vanonamata kopai zvakanaka. Ndimakapinda rwadzano navo. Vakamudzidzisai zvakawanda. Vasikana vemumusha chaimo aifamba achibika pamagrosari. Ndiye akadzidzisa kuti Gloria flower inobikwa. Inoitwa makeke, inoitwa mabhanzi, inoitwa machizi akawanda wanda. Zvichibuda muna Kristu. Mwari akukomborera. Tinotenda tete nemasoko ko zvinoda kusumudza vana vaMbuya Bepura, vakomana nevasikana, namuroora wacho D namukwasha Mutema kana ari padhuze. Mouya momira pamberi, vanhu vakuonei. Ndo vana vaichengeta Tila, Savira wagogo wangu. Funga Tila aenda haana kana chigumbu nemhuri. John ari kubirwa Korambi, Bambo Jack, Abambo Mutema. Richango kumbira Ratiri Beka, Leo. Chakumbira rutaura akamirira vakomana otaura, then rutaura akamirira vasikana otaura, muroora obva ataura, mukwasha Mutema kana asvika tozomupa nguva yake. Mavhesi acho nenhanzvadziva nekuti ndakazotama kubva kwandike him 117 yanga iri favorite team yaMbuya Tila.
be more than 7. Yes. My mother was a superwoman. Inini ndinonzi Tanji werumba Bepura mtema. Yanga ndiri mwana wechi4 waAmbuya Bepura. Although I might think ndiri wechi5, wechi4. Ndiri wechi5. There's a lot to talk about my mother, but 2 minutes hadzikwani saka all I can say is ndinongotenda Mwari nenguva yaakatipa namai vedu vakatida vakatidzidzisa zvakawanda zvokuti ndichirorwa ndakangororwa ndine example yamai vangu kugara kwavaita nababa vangu. I remember my father used to drink vakanwa Friday vakadzoka tadya maybe I can't remember hangu makore waiti zvasvika kuma 9-10 isusu tinenge tadya saka taiti kana tikadya taisa chikafu chavo muoma saka taichipa taipuwa certain amount of time because tikagarisa sadza rinozoita like crust pamusoro saka taizozima oma saka mumwe musi vakauya ndobva vasvika tandadzima oma saka mai vangu vaibva vaita sei baba vakasvika tadzima oma mai vangu vaibva vabika rimwe sadza whatever the time was tinge takagara nahama tiona chizi saka mumwe musi date wasvika taiona shumu rataiona then mama had to stand up kuti vandonobika rimwe sadza and then I said kuna date mamuri kupi made kuuya patadya and then he said to me iwe haupindire nyaya dzevakuru but it taught me something zvokuti even ndarorwawo ndaiziva ndaingoona zvandaiona and even kukura kwatakaita like ezvinezvi you know matechnology yakauya mamessages ari kucirculate ekuti tiri kutsvagira vana vedu mamaizi tichifunga kuti we are doing good for our children and yet we are killing our children tichivaka mamaizi. Isusu we always had a maid but we had duties that we had to do. Inini ndichienda kuprimary school ndaimuka ndindaisiya ndatsvaira mulounge nemupassage nemutoilet uyu ndiye akaspoiliwa pana chaitawo vamwe vese vanga vatori nemaduties avo vavaita and then one day ndangobhoikana ndikateka mama imi muri kuti tiite basa but pana sisi vamunopa mari every month tikanzi musikana ndewangu ndinomubhadhara hapana mumwe ane musikana mubasa panapa so ndazokura nawo ndopandakaona kuti ndaitrainwa kuti ndive zvandiri ezvinezvi so idzidziso dzinoitika usingagariswe pasi kuti ichi chakati saka ndinongotenda zvavakatiitira nezvavakatidzidzisa even ndichiroorwa murume wangu became mwana wapanapa haana kumboita mukwasha sokuti vanga vatori nenickname yake because vaiti vachitaura nyaya vakambonzwa kuti zviri sei angoti no problem mama kana kuti akanzi chakati nditiro chakati no problem saka anga akutoti kana vachitaura naye vanzi makadiko misi no problem kana pane chaitika kana kuti vafona zonzi misi no problem there is a problem here so she was that kind of a person and hatisirisu tega tanga tiri vana vavo. I remember at one time almost all every time anyway we never used to stay tiri tega. There was always somebody, a relative vataigara naye saka mumwe musi pakaizoita vaenzi on top of the other relatives vataigara navo so mama vaipakura chikafu mukitchen ndobva vanditi maplace pari kureva maplace manganizve saka ndobva ndakuda kubuda munokaunda musikanzi verenga vanhu uri munomu ndobva ndati vana vapamba panapa 5 ndakaswinya vaitswinya nzeve shiwazekesha so ndakaswinya zvokuti yakasara yakasuka so that was who she was zvokuti takangodzidza zvinhu zvakawanda zvokuti
ndinongozvitenda vatanga takawanda vana vavo and pane vaida vana kuti vadzidze vana vafunde vana vaite sei. I remember there's a cousin of mine akaita form 4 sekai tisi sisaripo akaita form 5 anobuda zvakanaka and then mamabva vaenda kuzengesa pasvika tisakagara sikanzi ko mwana inda mwana akagara sikanzi haana kubuda zvakanaka masubject ake sikanzi ko madi kuti anyore futi sikanzi baba mudiki baba vakaramba vakati zvaakaita izvo zvakakwana. My mother paid school fees for Tsitsi kuti anyore futi masubjects akanga afoira iwayo. I remember because nyaya yeti vakatozondiudza Tsitsi avatengera blanket vantu kunobva vatanzi mwana uyu ndikati chii kanzi blanket ndatengerwa blanket naTsitsi kanzi ari kutenda kuti maiguru dai musirimi ingadai ndisiri kukwanisa I would be nothing. Because akazoita form 4 yake akabva apasa akawana basa rake akashanda akati mari yangu first pay yangu ndichatengera my guru blanket. So she was just that zvekuti imimi mazokurawo munenge makungotarisa that example. Even muroora wangu it's like angoti ngori vana panga pasina muroora kana mukwasha zvokuti ndinongoda kungozvitenda izvozvo and ndinongoda kutenda futi muzukuru wedu akazopedzisira achigara nagogo vakagara nagogo vakawirirana zvokuti they became like friends zvokuti nini ndakugara kuchipinge I never really like kuti ndainga lose hope kuti amai vazodii kana toita sei. I just took it for granted kuti vana Rati she's fine. Rati anga asina off not kuti because ainyima off. Even pa Christmas chaipo vanzwa kuti Rati achada kumbosvika kuKariba kana kuti kupi kumbotambofambawo anodzoka after 1 week. Vaizonzwa after 3 days ko Rati adzoka oti ko wadzoka zonzi ndichingofunga gogo. So I think for her to be able to do that is because of the love that she also showed to her. She felt I have to be there for gogo avafanira kugara vari vega and ndoda kungomutenda garako pasi ndoda kungomutenda Rati nezvese zvaakaitira mai vangu up until the end. And ndoda kutendawo nasisi vangu anichazovaona zvenyu sisi Lois Shango veapa panext door what she did for my mother. Because for Rati wacho to be able to do some of the things that she did, she got the strength from vamwe vana vaMbuya Bepura vaigara panext door apa vakachengetwa sevana ivo vakachengetwawo Mbuya Bepura saamai vavo. Ndinongoda kuzvitenda ndichingoda kungotenda Mwari nenguva yaakatipa. My mother was a great grandmother, so ndinongozvitenda izvozvo kuti vashoma who are able to kuona vana vevazukuru vavo. Ndinongozvishuwira izvozvo kuti dai zvaitikawo kwatiri. Saka ndinongoda kutenda Mwari kuti Mwari makaita henyu. Ndokumbirawo kuti mweya wavo ungozorora murugare. Amen. Inini ndinoitwa Rebeka Manyawu maimhuka. Ndiri mwana wasisi wavo Gogo Julie vekwamutare. My name Priska. She was our mother when Gogo Julie passed on musi wa9 May 2001. She was our mother kusvikira musi wa13 May 2020. Gogo Julie tichiti 19th anniversary. My name Priska vachishaya. Ndowangu vari mai vedu. She was my mother, she was my everything. Saka zvangosara kuona sikana vekwaSagondo namai nini vedu kuti muchakwanisa here kundichengeta inini sezvandaitwa namai nini Priska. Vana mai nini vototichengeta. Handizivi muchatsvaga manotsi kuna Rati kuti mai nini vaitichengeta sei. Vototichengeta motogara maziva kuti kubva nhasi isusu tauda kuchengetwa nemi. Machengeterwo ataitwa nani namai nini Priska. Mastaini.
zvinondinetsawo zvangu ndangosumudza ndichitauriwo zvangu papi vashaya mai vangu asi chekutanga ndokoti ndinotendawo zveshuwa zvinhu zvinhu zvataurika takudhara kuti no vaitichengeta zvakanaka vaiti spoiler not vaiti spoiler but vaiti spoiler tese mungoti asi aiwa no aiwa panopa pekuti mashoko mazhinji anondinetsa kuti nditaure zvangu kuti ataurika ese zvawo kubvira kuna baba chaite vataura zvese zvekuti hapana paunokwanisa kutaura kuti zvakaita sei asi ndongonakidzwawo nekuchengetwa kwatikaitwa and izvezvo zvinhu zvangu vanhu mune muchiti zvanyu nematambudziko kwatiri asi pane imwe nguva yandinotiwo zvangu kandakamira paka ndindapotowo futi nematambudziko kunemi kufanika kuwandira iko kwacho kuchechi kwedu kuti marasikirwa nani neumwe wenyu anga aripo muchechi menyu imomo naivo vacho vese vana baba nevakakura nevazukuru pane uyo akagara zvake apa aringoshama muromo mamenonga atoshaya toita sei nenyaya yacho iyoyo mwana remijio ndoti andinotofunga ndikutaura zvangu mumwe munhu asipo amai akakuchengeta akurova vairova zvavo muchana kurova vairova zvavo kurova papa asi kwaizonyanya manje chaikanga rikakutswinya kekuti waitwa tswinywa kana pasaidi iye waisara wakatsvuka asi wadaro mangwana kuti hauchazvidzokorora futi waakuziziva manje izvi zvandaite zvazviitwe kana ikasi ndiwaziva kuti hazviitwe hakusi kuti hazviitwe pandichotsinyi pane paunozoona wega kuti aiwa nozveshuwa zvandandaita zvikaita hazviitewo futi nazvo zvandandaita mwana chero pakazouyawo zvapo aiyo amai vakamira pasaidi pangu vakazvionawo kuti ano apa pana amai akadai so zvekuti pane zvavakadzidzawo vasati vatomopinda futi zvekuti vakazozvidzidza zvakawanda kuti no pakadai vakakwanisa kundichengeta vasati vaita chisati aizogara moshe zvoti pandikazoenda unovatorowo chaicha zvika aiwa no aiwa hazvina kundinetsa kuti tinobvisawo zvedu zvakadai so zvedu zvakatozongorambawo kuti hazvina zimbonetsa zvoti kumba kwava vakatozongotinowa kunyanya kukurumidza kupedza zvinhu zvati hazvipere aiwa no aiwa kutenda zvangu kuti aiwa kukuseka but hapana kuti kwakuuya zvedu chiya zvedufamba apa pachingonakirwa but tese kuchema kwese ndatinakirwe zveshuwa nanhasi ndichiri kuchema mazvora ndachida kuchema but kuchema kuti mweya waenda hapana pekuti hapana pandikati amai vashaya ndingoti hanoha but zvangu zviri bo aiwa no shit 88 years hano saka no aiwa zvangu zvaextereka vafa zvavo zviri bo ndinochema mweya waenda asi ndichitendawo futi nemweya wacho wakambogara nguva yacho yavakatipa tiinawo nguva yacho yese aiwa tinotenda zvese izvi kutaura kaitwa futi kana sisi wangu abve manje apa kutenda manje kavanga vataura zvavo sisi wangu ava asi ndichitaura nablas noti vese ndisisi ava ndiblas labeni ndivo vachanga inavo zvese ndotendawo kuti ipapo kuti takagara navo handiti ndozongoti ya liyo alright ano ndotenda mese mazita toda kutenga vana ndofunga takumhanisana nenguva yedu ndapota taakuda kungoti gaga nekuti toda kuti mbuya vaitirwe misa yavo inyatsopera zvakanaka ezvinezvi dzato 10:30 tofanira kusonga pana 11 o'clock topfuura nekuchechi tonobata ware news handiti sandichakumbira toti ga takumbira john
mukadzi waJohn ndiye muroora wepano, obva angotaura. Mukwasha Matema vabva vasvika mamhamira pamotaura pamusoro ichi chiri muchechi. pamusoro ndakamira pano ndiri muroora rwaAmbuya Bepura. I've known Ambuya Bepura for the past 30 years. Ndiri musha muno maBepura. She was a loving mother. Handina kumboita problem naAmbuya Bepura. She was someone wanga ane rudo. Hatina mbobvira tandetsana zvinoita ana mwene nane muroora. Munhu wekuti kana achitika na ukamutsamwisa vanga vasingatauri. Munhu wekuti andakadzidza zvizhinji kuna mama. Munhu wekuti aiti vanga vasingaita zvemakuhwa. Vanga vasingatsamwe. Vanga vasinga munhu wekuti shared love. Shared love. She's a hero. She's a true hero. Pese pandaifamba nawo. Pese pandaigara nawo. Truly. Ndakavaovateka natete vangu. Rudo rwavakatora vachindipa inini muroora. Ndakaita vana 2. Ndine vana 2 vakomana. Mwana wangu mukomana mukuru ndouyu, tatenda uyu. Mwana wedu alright. Bepura John. Ndine vana 2. John akaroora before my brothers ake. Kuna Rambai na Tony. John ndiye akatanga kuita mukadzi muno maBepura. I remember Bepura vachitoseka kuti mwana wangu aroora achiri mwana mudiki. But takachengetana kusvika patasvika pano. Ambuya Bepura. Ambuya vatatenda. Ndapererwa nemazwi. Pamusoro vana baba Bepura nana mai. Pamusoro sekuru Sagonda. Pamusoro vakuru vechechi. Ini ndinoitwa Mutema. Ndiri mukwambo wepano. Ndiri mukwambo mukuru wepano. Ndinobve Chipinge. Chekutanga ndinoda kuti ndibongewo vanhu vandiperekedza nhasi. Tiuye kuzochema nemwi pano. Vauya kuzochemawo nesu pano. Tina baba Mutema vari apa. Ndimambo Mutema. Na mai tina handichazivi kuti vamwe vari pari zviya. Ya tina baba munini Ishmael vari pano namai nini Ishmael. Na vakwambo vedu vana tete nevana tauyawo pano, vauyawo pano kuzochema nesu. Iri dambudziko rapinde mumhuri. And chiro chakaitika muna February ndechekuti baba vedu vakashaya. Barely 6 months down the line toshaikirwa namai. Saka zvinotirwadza yaambo. And these are seasons. Bible rinotaura kuti there is time for weeping and there is time for laughing. There is time for everything. Chese chiro chine nguva yacho. Asi Bible rinotisimbisa ngendaa yekuti rinotitaurira kuti we are not going to be in problems forever, mumatambudziko forever. Go, right into Mr. No problem.
because vaizivawo the nature of my character kuti inini I'm an easygoing person. Taidakara. She was very, very free with us. She was a very kind person. She was very quiet. And mukunyarara mwawo, a lot of action would come out. Her words were action. Tarasikirwa ngegamba. We say, pray to God that all the people that are here are comforted, and we ask the Almighty to look after us. Tivonge mukwasha mtema tinovonga because leo ndakudaidza vazukuru mongo yapa wani wenyu ari kutaura obva ataura then todaidza muvakidzani maishangwa then totapinda muservice yedu. Vazukuru ngatifambe. Pamusoro yevanhu vari kumashure ngatinyararewo tichiri muchechi tapota timboremekedza hongo yeservice ino. Thank you for coming. Today we're gathered here not to mourn, but to celebrate the life of my grandmother. My grandmother taught us, brought us, grew us, and molded us into who we are. As grandchildren, for us to be who we are, our mothers and fathers had to teach us what they were taught by their mother. Although her body has passed, her spirit lives on. My grandmother was always happy. She was kind-hearted, loving, caring, humble, and obedient in the spirit. And as we know, what is of the spirit lasts forever. She lived a long, wonderful, and fruitful life, as seen from her friendships, relationships, and individuals that she preciously and amazingly influenced. To be blessed, you have to be a blessing, and she blessed us all. Thank you. Asi bhuku rangu riri mumoyo. Gogo Bepura, my neighbor, my mother, my advisor, my teacher. I could go on and on and on. Vashangwa simukai. Ndinotaura baba. Baba pangu apo. Pane buriri apo vafundisa apo. Buriro rakachekwa nematsotsi vaBepura vachipo. VaBepura vakarisonanidza. Vatsotsi vakauya kuti vakarivhura, vakarivhara, matsotsi vakavhura futi. Buri iro ndogedhi rataipinda naro tichifambisana. Imimi muchaenda kudzimba dzenyu tichaparadzana. Ini ndichasara panapa. Ndinoramba ndichiona picture yagogo vachitenderera neyadhi. And the last days that akurarama gogo vakanga vakuita zvinhu zviri fani. Rataizondidaidza uye muone gogo nei gogo chiko nhasi zvikanzi nhasi ndiri kubulawayo. Ndokutaura kwaita gogo. Vakanga vasingachabudi mubedroom. I remember musi weWednesday gogo vakarutsa vakati zikanzi narati aingoti chese chaitika aiwe achitaura kuna kwandiri maita wanda uye mune zviri kuita gogo ndakagadzira tsangamidzi tumapiece ndikavapa zvikanzi yakawandisa ndobva ndabvisa imwe ndobva ndaisa mukanwa ndobva ndamwa newomota ndobva ndavapa ndobva vamwa ndobva vadzova zvikanzi maita wanda ndikati chii zvikanzi ndadzova ndikati consultation fee please I'm your doctor ndobva vati vari in bed. Thursday
ndakaenda kubasa, ndakadzoka ndikaona gogo vakagara Wednesday, vakagara pasofa, okay, Wednesday, pachair in her bedroom. Zvanga zvisingamboiti gogo. Ndakavabata kudai, ndikati gogo, inini zvamakuita izvi handichafari nazvo. What's the problem? Vakandidai ndovakadai so. Zvikanzi maitawa nekuchembera kuno ndarwara. Ndikadaidza Rati, wavape here chikafu? Zvikanzi Rati chikafu ari kundipa. Muri kumwa here mvura gogo? Mvura ndiri kumwa. That was on Wednesday. Asi mwoyo wangu kuti ndirari mumba umu zvainetsa. Only on Wednesday, on Thursday, chirungu yochi chasamanyika chinomboya chichimbodzokera. Thursday, ndiri kunamata, ndakuda kuenda kubasa nesemhuri. Tinonamata mumba medu mufunge, baba namai nemuzukuru. Ndakubuda kuenda kubasa, Rati akauya, ndobva ati dhoba. Zvikanzi vaitawo ndagogo vashaya. Ndakangoti amen. Ndakamhanya buri rediro, ndakapinda nepaburi. Ndikaenda kubedroom. Munoziva munhu akafa so unorohwa nehana. Gogo even up today. Handina kurohwa nehana. Ndakashinga kupinda mubedroom muna gogo. Vakasara vari panze vakangofunga kuti semunhu womukadzi vanogona kunge vakashama. Ndakapinda mubedroom magogo naRati, muzukuru anga ari polora. Ndikati Rati chi? Rati zvikanzi tarisei. Rati akabata zvese, akabata akati mai. Ndikachika vasiye. Ndobva vati dhine musoro. Ndikati ngatibvisei piro, ndobva tabvisa piro. Gogo vanga vakadai. Gogo vakarutsa. Even up to today, handizivi kuti marutsiro acho avakaita, it's not normal. Vakarutsa. Ini ndakanobata makumbo awo kudai. Makumbo agogo anga china kuti ndakasvika ndakavadedza 3 times. Handina kurohwa nehana, ndiri mwana mudikini, asi handimborohwa nehana. To cut the long story short, takazongofonera. Mai Chisango simukai. Ndafonera sekuru Rambi kuti huyai kumba, huyai. Ndakadhiraivhwa nasekuru Rambi ndikaenda kuna mai ava, vasati ndambopinda mumba mavo. Musikana ndakasvika ndikadongorera paburi. Ndikati ndinoda kuona mai papa, akaramba kuvhura. Inyaya dzeCovid, akaramba kuvhura, kune zvirwere, kune Covid ningi. Hamungopindi mudzimba dzevanhu. Ndikamubvisa mask, ndikamusikirira, ndikandivhurirewo, akabva avhura. In speed, iye ndobva asara ari mumashure musikana. Ndakasvika mai Chisango, iwe wanyatsokundiziva ndainesika, ndobva ndabvisa sikafu. Mai Chisango vakabuda vakapfeka gauni. Ndikati mai Chisango, uye, zvikanzi ndikati kuna baba Bepura. Zvikanzi kwaitikei, ndikati gogo hazvina umirambo izvi. Uye ndakumbira uye. Ndikati uye makada, vanga vaine nedress. Zvikanzi vakangoisa juice pamusoro nesiketi. Ndakauya namai Chisango pano, vakapinda mubedroom. Ndanga ndisingatyi kupinda mubedroom. Vakabata gogo. Zvikanzi handisi kunzwa pulse. Handisi kunzwa pulse. Vakasheka. Maya vakasheka, vakachema. Handina kuchema. Vakadaiso pabhedhi, vakachema. Vakati, havana kuda kutaura. Vakati ngatimirire ambulance. Ambulance yakauya. Vakauya vari 3. Vakapinda, vakaita about 10-15 minutes. Kubasa ndafona kuti veduwe mai vangu vafa. Ndichauya vari pabhedhi kutaura kuno. Vakaita zvavakaita veambulance. Zvikanzi gogo ida kusina. Gogo vashaya. Peacefully gogo Bepura. Vamwe vanhu vanofa vachigwina kutyisa kufa, asi gogo vakanga vagadzira rwendo rwavo. Ndinoda kutenda Mwari kupurikidza nababa avafuta. Ainzi baba atava kanoti Ben, anonzi Bernard. Indai vati sisi Priska kana kuti Mukunda Sagonda. Nhasi zvamboita seko Mukunda Sagonda zvamuri kuita izvi. 3 days ndisina kutaura nagogo, vaifona vari mumba mavo. Uripo. Nhasi zvaita seko zvatove vhiki gogo no 2-3 days aiwa ka. Haudaro
vakaona ndichisvika nemota vaizouya vachindite wafera tikarwara gogo vaipinda mubedroom mangu vachigara mubedroom mangu tichiita nyaya chese chaiitika gogo vanga vachizoita zvese zvaiita kwandiri semwana wavo hongu firstborn ndisaru asi ini ndiri firstborn I think ndini mukuru saru kwaigarawo kwaisara uya zvaka asi inini kana turi tunhu ndainge dadini ndapiwa zvimwe zvinhu zvaizondinakidza gogo vaiyanika washen along the fence yaikandwa so washen kudai kuti ibome vasati vaispreada kudai pamwe pacho wogara zvavo musofa mawokotsera washeni yaioma yakadaro yakaputirwa gogo vayanika zvavo washeni yavo ndarasikirwa vadikani mai vangu vaenda ndoda kutenda rati amboenda kupiko nai rati hapana chaizoita hanzi uri kuenda kunondimhangana kuna maita wanda zvonzi ine kuti hamusida kudya ndakuenda kuna mai aiwa chirega kuenda chirega ndakutodya izvozvi chirega kuenza pavakaita birthday mwana wangu arapo akakiswa akatokuisa pafacebook kazi it could be maybe it was the last kiss yagogo akavaimbira happy birthday ndobva anzi thank you my darling ndobva anzi kiss nagogo Bepura sakuru sagonda vachiuya pano sorry mudikani ndasarwa nehalf esmiri vachiuya pano sekuru sagonda sekuru wawaona here uyeoni sekuru vanenge vakubuda vaenda sekuru taimire pafenzi taite 20 minutes nasekuru tichiite nyaya kune inonzi blackout pano ya blackout vadikani magetsi akaenda toti akaenda toti ye saka izvozvi ndakati muri yekwabepura achauya apa ameno inini buri ndaakuvhara kana zvashata buri ndaakutovhara nekuti mai vangu vaenda whoever achauya apa kuti achaita zvaitwa nagogo naBepura unless mandipa hangu imba yacho yendogara monini mazvita vafundisi mazvita toda kutenda Mwari mai vangu vainamata vakandisiyira nhaka mufunge ndaizobvunza every Saturday kuti nhasi mariro aripi nhasi nyaradzo dziripi voseka maitondosa ndidaro hapana riro ravanga vasingaendi gogo hapana she mazvita mhuri yekwabepura mhuri yekwasagonda munyaradzwe nashe muzita raJesu amen raiti tiende muvakidzani nemasoko anodziya tokunga tangoona kuti gogo vaigara nevamwe zvakanaka uye zvose zvataurwa maspeech ese ataurwa tangoona kuti kudandirana pasi pana pakuita se kutambisa nguva ende inini chandakadzidza chinhu 1 kuti hapana anoziva chii musi nenguva noti ini ndakauyawo pano mande ndauya mande ndichivaona gogo rati akanditi changu asunzwa mushe arimo mubedroom ati hatisi kukwanisa kuita se kubuda ndibva ndakaamira ndiende ikoko ndikataurawo navo masoma tikangotaura vakatonditi ndakufamba netsvimbo irapo iyo ngati ipiko gogo zvanzi iwe nemakumbo 3 hamene iri maimomo muchakurakidzana ndikati zvanzi changu ari sei vaitana changu naambuya vangu ngati changu ari nani yaringodaro muira isipita sei yaisunzwa zvakanaka zvikanzi ndichauya ndomuona ndopandakaona kuti hapana anoziva chi musi nenguva bhosi dai vaiziva kuti vari kuenda vangadai vasina kutaura ndichauya ndomuona saka zvese zvekunyeperwa nzee nyika iri kuzoguma ndazodidi zvekunyeperana zvinenge zvichiitika mumachechi kunzi nyika iri kuguma hapana anoziva musi nenguva changu 88 akatadza kuziva nguva kuti musi wechina ndinenge ndarara mari dai vatibatsira tangochema tiine tariro ndanga ndine notisi yandapiwa pana nzimbo yava panashe vadonhedza zambia ravo kana pana ari nhongawo ozondipa zambia iroro ndozovatambidza mbuya panashe vamwe munogona kunge musingavazive ndanga ndechinyaurirwawo nevezveutano hanzi tongo encourage social distance handiti muriona tiri kubuda live kapana zvozongonzi kuzimbabwe hakuna social distance vakatoungana ngatingo try by all means kuti tiite social distance vane mamaski ndiani ari kuti bwauko vane mamaski senge inini so toitawo sei tovharawo mamaski uri padhuze nechi nemunhu mari vachitibatsira maita basa nguva ndakudzorera kune mufundisi
tive tinoenderera mberi nemisa yedu mazita hino. Ngatina matei muzita raBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene. Mwari musiki nomutsikinuro wanhu wose, ipai kuno mweya womuranda wenyu Priska zvikomborero zvose zvisingatsvakiki zvokutambudzika kwemwanakomana wenyu, kuzoti nomusi wokuoneka kwake iye Priska nevanotendeseka vose vakafa vaonekwe sevana venyu, nokuno mumweyo Jesu Kristu tenzi wedu agere nokutonga nemi naMweya anoera, Mwari mumwe narini narini. Amen. Tichapuwa chiverengwa. Chiverengwa Nziyo 1 Psalm 1. Akakomborerwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, asingamiri munzira yavatadzi, asingagari pasi panogara vashoni, asi anofarira murau watenzi, anofungisisa murau watenzi siku nesikati. Achaita somuti wakasimwa pahuva dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, mashizha awo haashavi, zvose zvaanoita zvichabudirira. Vakaipa havaiti saizvozvo, asi vakaita sehundi inopepereswa nemhepo. Saka vakaipa havangamiri pakutongwa, kunyange vatadzi havangamiri pamusangano wavakarurama, nokuti tenzi anoziva nzira yavakarurama, asi nzira yavakaipa ichadzima. Iri ishoko ratenzi. Vangeri tichariwana kubva kuna St. John muchitsauko chekutanga kubva pavhesi 35 kusvika pavhesi 39. Pazuva rakatevera Johani akanga akamira nevadzidzi vake vaviri. Akaona Jesu achifamba hake, ndokuti, onai hwayana yaMwari. Izvo vadzidzi vaviri vaya vakamunzwa achidaro, vakabva vatevera Jesu. Zvino kuzoti Jesu atendeuka, achiona vachimutevera, akavabvunza achiti, ko, munotsvakeiko? Ivo ndokupindura vachiti, ko, imi munogarepiko Rabhi? Rabhi zvinoreva kuti mudzidzisi. Jesu ndokuti kwavari, uyai muzoona. Vakaenda vakandoona paakanga achigara, vakabva vagara naye zuva iroro. Yakanga yava nguva yakanga yava kuda kutoita nguva yechigumi. Iri ivhangeri ratenzi. Akakomborerwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, asingamiri munzira yavatadzi, asi anofarira murau watenzi, anofungisisa murau watenzi siku nesikati. Muzita raBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene. Taungana pano tikuda kutenda Mwari nekuda kwegamba Priska,
uyo wandinodavira kuti munhu akanga akakomborerwa naMwari. Chakaita kuti vakomborerwe naMwari inyaya yekuti vakanga vachirangarira mirau yatenzi siku nesikati mukati meupenyu hwavo. Chatinoziva nekuziva nekuona mukati mekurarama kwavakaita mukati meupenyu, mukati mesangano raMwari, munhu aida Mwari zvakanyanya, munhu aisarovha pazvinhu zvaMwari, munhu airatidza rudo rwake kune vamwe uye nekuna Mwari. Takataura manheru pano tikati kunyangwe nenguva dzemanheru aivawana kuservice very late, pamwe taipedza very late, but unoona variko mbuya Priska nokuda kwokuti vaida Mwari. Munhu anondirangaridza zvataurwa kuvhangeri remuzuva ranhasi kuti pane vadzidzi vakanongedzerwa naJohani, Jesu achipfuura vachibva vanzi hona hwayana yaMwari. Hanzi vangonongedzerwa vadzidzi vai vakabva vasiya akanongedzera vachibva vatevera Jesu, vachibva vatanga kufamba naye. Jesu achiona achitera bva avabvunza kuti muri kuenda kupi, muri kutsvakei? Ivo ndobva vati imimi munogarepi? Toda kuenda kwamunogara. Ndobva ndarangarira kuti murandakadzi watiri kupemberera upenyu hwake arere mukati memba iyi, mumwe wevanhu akati Jesu munogarepi? Ndoda kukuzivai. Ndosaka vaitambira kukereke, vaisatambira pese pese, asi vaitambira kukereke nokuti vaida kuziva anonzi Kristu Jesu. Mukati meupenyu vadikani tine chisare chitsambe chatapuwawo pekurarama kwedu kuti nesuwo ngatizivei Mwari, ngatitambire kuna Jesu mukati meupenyu, ngatide vamwe uye ngatizivei kuti Mwari anoda kudiwa. Ndo chinhu chandakaona pana mbuya Bepura, kuti vakaziva kuti Mwari anoda kudiwa. Vakaziva vakati Jesu munogarepi? Ndoda kuuyawo kwamunogara. Pakataurwa pano nababa tiri nezuro akati pasi panapa tiri kutandara zvimwe zvese hazvina maturo. Reketa achitaura kuti ane maturo chete mukati meupenyu ndeuye akazikanwa nambuya Bepura anova Jesu Kristu. Ndosaka vakataura vakati munogara kupi? Vakanzi ndinogara paSt Paul. Zvikanzi neniwo ndoda kuramba ndiri paSt Paul. That's why tiri kutaura kuti mukati meupenyu hwavo waivawana vachitekaira, kunyangwe miri ichirwadza waivaona neusiku vachiuya kumaservices eusiku. Because vaiziva kuti ndoda kugara pana Kristu Jesu mukati meupenyu. Mudikani pane munhu mumwe chete ane maturo anova Jesu Kristu, zvimwe zvese hazvina basa. Muparidzi akataura nezuro manheru pano. Zvimwe zvese hazvina ndawa, ane ndawa ndi Jesu Kristu. Zvimwe zvandirangaridza nyaya yandakambotaurirwa mumwe musi yaKing Alexandra. He became very sick. Ndokubva asvika panguva yekuda kufa, ndokubva adedza magenerals ake, zvikanzi varume uyai ndikuudzei kana ndafa zvandoda kuti muite. Zvikanzi chekutanga ndoda kuti kana ndafa mudedze the best physicians, madoctors ane mbiri, ndo vanofanira kutakura kofiri rangu in this country. Chechipiri, mobva matora upfumi hwandinawo, gold and all money, mobva maisa munzira mandichaendwa namo kumakuva, moratidza morasa upfumi hwese, gold every money, vanhu vozopfuura vachitsika ipapo vachienda. Chechitatu, kana ndamuguva mandisa munonzi mukofini, gadzirai kofini rekuti maoko angu anofanira kubuda panze, vanhu vose vaone maoko angu ndichifamba ndichienda kunondiviga. Zvikanzi nemagenerals, why do we have to do that? Vakashamisika. Zvikanzi rekeza ndikudzere chekutanga, ndati mudedza the best physicians mukati meupenyu, ndo vanofanira kutakura kofini rangu, kuratidza kuti kunyangwe pakati maphysician akadii, kana nguva yaMwari yakwana maphysicians vana zviremba havasiri vanopa upenyu ndehwaMwari. Zvikanzi ndo vanofanira kutitakura kuti vanhu vazive kuti upenyu ndehwaMwari, kana nguva yakwana yaMwari yakwana. Zvikanzi chechipiri, pamunokanda all this gold and all this money, ndoda kuti vanhu vazive kuti zvese zvatinozviunganidzira
zvichasara pano pasi, hazvina maturo. Saka vanhu ngavatsike, vanhu vafambe pamusoro pazvo, zvirakidze kuti hazvina kana ndawa, hazvina basa. Chachitatu, pamuri kuenda neni nemaoko ndakadai, ndinoda kuti vanhu vazive vaone kuti maoko angu haana chinhu. Ndakauya ndisina chinhu, saka ndinodzokera ndisina chinhu. Asi chinokosha inguva yaunozvipa kuna Mwari. Tikazina Great Alexandra, chinokosha inguva yaunozvipa kuna Mwari. Chinokosha inguva yaunozvipa kune vamwe. Nguva iyoyo ndio yauchaenda nayo. Zvimwe zvese zvozosara. Zvobva zvanzi nemuparidzi nesura hazvina maturo. Murandakadzi Mbuya Bepura taught us that. She was a very smart woman, eh? Vanaona she was always smart. That's one of the traits that Lord did so. Panati wadi chemberete china ka. China dzacho. Kunoshaya kudini. Kochi. Even ukawapa sipo. Ichina tega tega. Hakuzi kuti havana sipo. Sipo vanayo asi china. Rakadati taura kuti kopa yana Mbuya Bepura. Very smart. Vaidakidza Mbuya Bepura. Kana vaona muchechi kana padhuze nawo unoda kugara so. Pabhenji papa you want to sit. Pane kumatochemberera kuti kana kuda kugara unototiza. Nemunhu wichete. Aiwa ngatikombe zvakanaka. This is that. Shoko raMwari parataura vanhu vakadzi hoyo nyenye yaMwari inobvisa zvitatu. Ndokubva vaiteera. Varume apa vakateera nyenye yaMwari vakaziva kuti zvimwe zvese zvinopfuura, zvimwe zvese zvinosanduka, asi nyenye yaMwari haisanduki. Udana isusu tichiri kurawo taimbodananawo kana usikana uchitsvaka musikana wekudanana naye tisati taroora. Waiti wakagara so pamunorara 2 AM uchisenderwa mameseji. Mazuva achitaita zvemameseji, vasina maWhatsApp, kwakune mameseji. Ma-SMS. Ndokuda sir, I love you so much. Uri wangu, uri stondido yangu. Ndobva ndanyora ipapo ndivati uri sugar pie, uri chiti vakataura mazwi. But ndakadza ndikudzi after 2 days warambwa. Nokuti munhu anosanduka. But Jesu hasanduki. Kana akuda unoramba uri wake kusvikira nokusingaperi. Kana Mbuya Bepura vakaziva kuti Jesu haasanduki, ndosaka vaitekaira vachitsvaga Kristu mukati meupenyu. Zvimwe zvese zvinouya zvopfuura. Korona yamuri kutya itauya yopfuura. Zvimwe zvese izvi taimbopfeka majujeti akapfuura akaenda. Masuta ane mavhete apa akauya akaenda. Zvimatrauzi zvakavhurika kudai zvikapfuura zvikaenda. Asi pane mumwe achate asingasanduki, anotaurwa kuna Hebrews chapter 13 verse 8 kuti zvaakanga ari pakutanga ndo zvaari nanhasi, ndo zvaachava namangwana. Jesu Kristu mupenyu ndiye akanamatwa nomurandakadzi. Ndosaka tiri pano kutenda Mwari neupenyu hwake. Vadikani ngatidei Mwari. Ndochandirangotaurira munhu ari pano kuti love God, worship him mumweya nemuzvokwadi. Munamate Mwari uri mukati memba yako, uri papi pauri. Kudza Mwari nokuti zvimwe zvese zvichasara, hazvina kana maturo. Chinokosha ndiMwari. Ngatimudei Mwari, timunamate. Mbuya Bepura taught us that. And vakawana nguva yavo yokuti every time she would come to church, every time vachirwadziwa vaida kunamata. Till I loved God. Kwa iwewe chinokutarisa kuti udo Mwari chii? Varume vataura muvhangeri vanonzi vaona vanongonongedzerwa bva vatakutoenda ikoko. Idawo Mwari, nyama nemweya zviri pamwe chete. Hatina nguva vadikani. Ngatikoshese Mwari. Makoshesero amuri kuita mamaski, koshesai Mwari kupfuura ipapo. Imi
mukataza nguva korona inoi munhu anokudza maski kukunda Mwari. Haazoti maski kana Mwari vakuda inoenda wakaipfeka, haina basa. Kana Mwari vati nguva yakwana wangaive maski kana hauna. Kudza Mwari. Matendesera munoita maoko imi ndakaona unochigeza sanitizer mwoyo kwete maoko nguva yatinayokikana ngatisanitizer ikoyo mwoyo ngaugezwe. Kazhinji muri kugeza maoko musingageze mwoyo. Nokuti kana nguva yasvika inosvika weza une maski kana hauna. Isu hamutozongopengera kuti kumanikidzwa hatisvidei. Chatinoda iropa raJesu. Ndozvaringana ndine ropa raJesu ndakakwana. Pandiri ndakakwana. Ndogeza mwoyo wangu. Ndoti Mwari ndigezei, ndikuonei ndikudei, ndine vamwe sekuda kwamunondiita, ndifarire vamwe, ndinamate nevamwe, ndirakidze rudo. Ndo zvinokosha. Saka ngatikoshesei Mwari. Esi zvehealth yanga ngazvikosheswe, handisi kuramba. But anotanga ndiMwari. Ndosaka shoko raMwari chitaura pakutanga Mwari. Zvimwe zvese zvozotevera. But tiri kuita vice versa. Tiri kuti Mwari kumashure. Ndosaka inini ndogara nditaura vanhu. Inini handidi chinational anthem cheZimbabwe. Handichide. Ndikudze handimpe. Ndaimpe kudhara painzi Ishe komborera Afrika. Chemazuva ano chinotanga chati simudzai mureza neropa remagamba. Chozoisa Mwari kwekupedzesera. Mwari ndiye wokutanga. Rega nditaure kuti mudikani, if you look in Zimbabwe, pataimba Ishe komborera Afrika, taisa Mwari pekutanga, we were prosperous. But unozvitarisa nhasi. Ukatarisa nhasi pakatanga matambudziko eZimbabwe, ndo patakatanga chinational anthem chekupenga. Chatakaisa Mwari kumashure, tokavati magamba pamberi, ropa remagamba pamberi, zvese pamberi mozvatika kupedzesera, ndo pamunoziva Mwari ropafadzai Zimbabwe. Mwari bado magamba naika chiita tione. Moti mireza yeZimbabwe chiita tione. Wobva wapeta maoko. Rega tano mukati meupenyu ngatidei Mwari first. Zvimwe zvese zvinotevera ngazvikudzwe. Magamba ngaaremekedzwa akafira nyika, asi wekutanga ndiMwari. Wozouyawo kumashure. Ndo zvakasika nemurandakadzi kuti Mwari kutanga, zvimwe zvese zvozotevera hazvo. Mwari ngaakudzwe, maski yozotevera hayo. Mwari ngaanamatwe, wozogeza hapo maoko. Kana vada kugezeswa mutakanzwa nekugezeswa mumashopu. Kushuka mabvi uchinamata Mwari. Wona upinda murodhi macho uchifamba unotanga wanamata. Wati Mwari ndaakuenda. Ima mudzira madaakufamba. Mune vamwe vasingakuzivei, vari korona whatever, but ini ndaakuenda. Ndopinda nepakati pavo vanhu. Ndovamhoresa. Mwari munondiropafadza. Neropa richirangana pamuchinjiko munondigeza. Handibakire zvirwere zvese. Nokuti Mwari ndakudza ini. Ndimoenda zvo. Tofamba zvedu taramukana takarelax. Ndoturisa Mwari akatichengetedza. Ropa rake rakatikomberedza. Tiri kukudza Mwari. Nemurandakadzi akaziva kuti Mwari pamberi. Zvozouya hazvo ngazviuye. Ende toremekedzawo zvakare vamwe. Ndakupedzisa ndichiti ngatidanane. Murikuona, if a man of God seni ndikasataura pane vanhu chakaipa chinoitwa, Mwari anotaura chitadzo chinozoramba chine. Mukaverenga una Ezekiel, ndinoparidza taura. Wataura kuti chakaipa chitadzo chinobva. Ukasataura vanhu vakasatendeuka, mhosva inewe. Anozvitaura kuna Ezekiel. Tauri munyika yeZimbabwe ngative ine rudo nekuremekedzana.
right now tine vanhu vakatochwa vakadyiswa tsvina madzimai pamusoro pazvo nekuda kuti pane vanhu vakamira vari kutorwa panapa vakamira panovarandana vakaipa vobvumirana nazvo se pashoko ramwari kundindifadza panapa mutika ndiri kutaura kuti akakomborerwa munhu asingafambi panorangana vakaipa asingamuri munzira yavatadzi asingagari pasi panogara vasoni asi anofarira shoko ratende saka mutikani weneni ukaona panapa paakurongwa zvakaipa tiza ukaona vanhu vaungana vaakureva maingano panext ibva munhu akakomborerwa amire ipapo but isusu vekereke ndiso tinotomira unoona kuseni vakapfeka masokisi mumusoro vatotanga vakabata muchairo atotanga makuhwa vakunoreva makazozvinzwa here usipapa hapana kurarwa kapa vanga vachibhurana vachizodai uninazvo tiza hazvisi zvako asi panoungana vanotenda panonamatwa shoko ramwari panorumbidzwa jehovha panotaurwa kunaka kwemumwe munhu mirawo ipapo but panorangana vakaipa tiza ramba kushandiswa kuita zvakaipa munoona ngozi mabatiro adzinoita dzinobata wazviita iwe watumwa iwewe ndiwo unobatwa nengozi akutuma imbate kana mutungamiri angava mutungamiri upi akakutuma kuita zvakaipa ramba nekuti kana ngozi yava inobata iwe nemhuri yekwako iye hazvimubate so many people are foolish vanotumwa kuita zvakaipa but shoko ramwari riri kuti ramba. We thank God for Mbuya Bepura. May God bless her because vakatidzidzisawo kuita zvakanaka vakatidzidzisawo kuti pakaipa nounganwa wakaipa musamire ipa ndosaka vaipedza nguva yavo vari kuchechi any program yekereke vaivana variko dai mwari varopafadza zvavakashandira nyama nemweya zviri pamwe chete zvizadzikiswe muupenyu usingaperi muzita raBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene. Zvakanaka panguva ino tichakumbira kuti tiimbe tichigadzirira venyaradzi vosta nguva yedu yatifamba zvakaipa tichigadzirirwawo incense toimba hymn ndikumbira tiimbe mukristu usanete ndokumbirawo venyaradzi vauye tida kuita malast rights mumba MC handikuziva kuti tiri kuita body view takamira sei vanopinda mumbarai saka zvatinoda kuita tinoda kuti tikapedza kuita malast rights ambuya tobva taita body view vatiri kuita tingoita body viewing vari kuenda Warren Hills tobva tafamba mothers union ndiri kukumbirai hamusi kuita chain your last rights panapo patinongopedza body viewing changokumbira tobva tatora board vanokwanisa mubva tatofamba kuenda pachechi tongosvika pachechi topinza gogo mukati mechechi moita chain yenyu mukereke tobva tangobuda asi tambotora 10 minutes tiri pachechi kubva tangoita chain yenyu nemalast rights mothers union ekuremekedza rimwe gamba renyu tobva tatoenda saka vamwe vese tinongonanga kunonzi kuWarren Hills hanzi Warren Hills vari kuda vanhu 40 saka vazhinji totosara kuno taungokumbira maybe wemhuri wacho vatopfuura 40 futi handiti saka vemhuri vamwe vatopfuura 40 saka ndava ndikudzwa nababa nababa rikati kuti tikuda vanhu 40 saka vemhuri 40 vashoma maybe wemhuri 30 ameno nesuwo wafundisi then vamwe vese ngatingonangei pachechi tongoita vamwe totosarira panapo chechi tingoda vashoma vasingapfuure futi 40 mothers union nemhuri vashoma 10 toita 50 tobva taita last rights kuchechi tobva tangoenda kuWarren Hills vamwe mazvita mukristu usanete ngatiimbirwei tipindei tinoita malast rights
Zita raMwari Baba uyo wakamusika. Enda mweya womukristu muzita raJesu Kristu wakamutambudzikira. Enda mweya womukristu muzita raMweya Mutsvene uyo unokusimbisa. Chigomero chako Priska ngachive muJerusarema itsva. Nzvimbo yako ive muziyoni rekudenga. Zita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene.
Hey!